Baba Kalito wani munhu akangwara kumberengwa kuti munhu anotaura chismaila wani munhu asara kumberengwa kana usmaila. Guys, this is for politics. Kana usingadi zvepolitics gara warega kuteerera. Handana basa nekuti handikutsvage kumba kwako. Chandingotaura ndo chandingotaura. Handana basa newe. Sewikinayo akapa vanhu mota. Haana kutarira malevel evanhu. Sometimes when you give people something like uri kupa vanhu kukapinda mumaruwa kumusha mudunhu une mabillions nemabillions uchida kunopa vanhu uchida kunopa vanhu even mabillions yo kana kuvatengera zvimwe zvinhu kana kuvaitira zvinhu kana kuvavakira. Haugoni kusvika uona munhu akavaka zvimba zviviri zviraundi womuvakira 10 rooms, which means wamusengedza musengo wakakurisa. Just inda unomuvakira maybe 3 rooms, umuvakira nechikitchen apo nechichomisa kabhowel kemvura, unomuisa palevel rake. Wobva utara umwe wakaita sokuti ari rich wakadai nditi umuisawo palevel rakadaro sezvozvo. But chandakaona ndechekuti sewiki now hafungi murume akangoita dufunga dumbu ndo rakatora pfungwa dzeshe. Okay, vana madungwe nhasi vari kudzingirwa mari yerent $400 yaasina kubhadhara for 3 months. $400. Think about it. $400 idzo $400 rent yacho. I think is tofunga paningirikiri pamwedzi ndofunga itobhadhara kana $80 until yatosvika kuma $400 kana kuti aibhadhara kana kuti $100 pamwedzi. I don't know, but iwe wakapiwa mota, which means uchitadza kubhadhara rent yemwedzi. What about mota yawakapiwa ichiri kufamba here kana kuti yangoiswa pasi pemuti yakutoora simbi ngura dzatodai so inowanepi petrol uchitadza kuwana mari yekubhadhara rent, uchitadza kuwanikwa mari yekubhadhara rent, which means nemari yekutoti chikafu mumba mudyiwe mumwe tii vana vadye vatore spoon 1 yekuisa mukapu ichende kapu nimwe nemwe vachisa spoon 1 yeshuga iri kutonetsa. But woenda pa vanhu vakadaro unovapa mota within a year pasina kana 6 kana 3 months wapa munhu mota agamuchira mota kwauri atenda woshawa mari yekubhadhara rent yemumba manogara. Did you ever check all those people when you give them car kuti vakamane malevel akadii? Man guys, yes kupa but rega kupa munhu zvinhu zvasingakwanisi kana kuafoda, zvasingazokwanisi kana kumaintaina. No, ipapapa autaura chokwadi. Sewikina dzimwe zvinhu ka unogona kufunga. Ndo pandiri kukudzai kuti nevanhu vakanga vachigamuchira zvinhu izvo, think before uchitora zvinhu izvozvo. Funga, uri kupiwa mota here kana uri kurombeswa? Uri kurombeswa here kana kuti uri kupinzwa chechi kana kusacrifice neropa rako neupenyu hwako, kana kuti uri kujoiniswa, kana kuti iye ari kutotambura kuti weisi akupe zvinhu zvongoti regai ndingopfatura ndichiafura ndichiisa uko. Okay, ndobva ipapo. How many people are struggling kumisha kumaruzevha, nherera chirikadzi tsvimborume, vana vasingakwanisi kubhadhara school fees vakawanda zvakadii? Vanganiko vawakamboindawo kunobhadhara school fees ikoko kumamisha naisei wikina? Asi uchipa vanhu vari kutoekta macomedian, maartist, vana jabulisa vanhu vanoenda kunana Dubai vachinomira pastage navarungu vachiimbira vanhu zvausina kutomboita. Aleki Manchester anozadza mahall akapinda muno muna Midrand hall inozara muna Randburg anozadza, Cape Town Park anozadza, Pretoria anozadza, Joburg anozadza, Cape Town anozadza, Rustenburg anozadza, unoza America, Dubai. Vana Manchester vanozadza hall vachirwa mari yakawandisa. But uri kutora mota iri very very expensive, mamillion kutonyora nemaprice so. Regai Jesu ati pane dzimwe dzenguva zvinorema kuti vafumi vapinde muushe hwokudenga. Kana mufumi akapinda muushe hwokudenga, ngamera ichapinda nepaburi retsono. Zvinorema. Gomba rasewikina vakatorichera kufa kwake. Zvakanga zvichita Jinimbi. Kufa kwa Jinimbi ndo kufa kwa Wikina. I want to tell you truth. Munyore pasi mawedhi hangu. I'm not a prophet, I'm not nothing, I'm just something like doti ndongo wavo munhu. But izvi zviri kuitwa muZimbabwe ndo kunonzi kurasa pfungwa kwese kurasa. Zvinondinetsa ndiri kutoona achifamba achienda kumaofisi. Nemapresident achiaccepta zvinhu zvakadaro mukati meofisi. How come?
And who are you? Munhu anonzi president munhu anotyisa. Haangosikwi nemunhu angoenda korokosa rangotochera makomba rove yaruti nokuti ndata richi ndonita muofisi yapresident man. No man, mapresident arimo mapresident anoona nyika dzese. Wamboona nyangu munhu anongonomira pana Putin akaita sana Passion Java kana nana Winky D kana kuti nana Jabresa kana kuti nana vana unonzani vana kapfupi babanga munhu akaita artist akaita mazirokoti akadhuma munhu ndiye anoita mbiri yokucelebrate kupuwa chimbota chichiri kufamba pamwe tichanzwa kuti havachabhadhari rendi ikoko. No, unoziva dai madungu akatenga akangobhadhara mastendi achipa vanhu vese vavo mari, mastendi achitawo mastendi vachiwana kuti munhu wacho kana aita stendi agovaka hake zvimarumu zviviri zviri nani than kumupa mota asingakwanisi kuafoda kutengera petrol. Because otherwise nyangu ndikasangana nemurodhi ndikamutengera petrol, mota inodambura engine isina oil nekuti pamwe anenge asingatozivi kuti ineswa oil. No guys, let's grow up. Kana tine mari ngatishandisei mari, ngatisandei kufunga fesi tisati tashandisa mari. Ndatenda ini baba kali baba njoli munhu wana akangwara kumuperengwa kuti hapana zvaunondiita ndazvitaura.